taonawo kuti vana Zimbabwe vanokoshesa Defence Forces Day yawo nai vakazara vari kucelebrata pamwe chete nemasojawo vanoshamisa vakomana nevasikana zvavanoita zvatakaitirwa ini ndiriwo kuchimanimani zvatakaitirwa pakaita cyclone dai pakaitwa mashura nemasoja vaifamba up to 40 kilometers pasina kana helicopters aifamba vachitakura vanhu vachirescua vanhu mamiti vakaita basa guru rinosyisa saimi munofunga kuti nemashandiro avakaita varestore refaith netrust after august 1 shooting well look vana vezimbabwe vari munhu handingavataurire vari kuzviratidzira vega kunzi paitwa demo semusi we16 kanzi yabudirira vanenge vachikwanisa kubhilivhere kuti pane chinovawana ndati vana vezimbabwe varatidza vega kuti vanoda sei madefense forces avo I can't speak more than the people. All right. The people have spoken. Okay.